Ready? Okay. Right. Tokutambira zvizvarwa zvenyika yeZimbabwe kumativi mana enyika. Ndiri kwa Wamutepa. Ndiri kunyika yeMashonaland East, province yeMashonaland East, kuWedza district, kumaruva. Tiri kuvandudza maruva. Nyika inovakwa nevene vayo. Zvichireva kuti inovakwa nevaridzi vayo tiripo. Yes, either. Uri right. Uri kuvaka nyika kaiwe? Good. Right, baba. Muchingamidze. Aiwa. Makadi mwetwani. Inoitwa Mr. Ndoro. Mr. Ndoro. Ngerepi? Aiwa, tiri pano paruzane Pandoro village. Ndoro village. Munomuwedza. Okay. Ndisu vene vemuward 11. Ward 11. So what's your munoita zvinezvi muno muchawo chamunoita? Basically isusu we are an engineering company. Yeah. But we are operating in the community. Okay. We believe in rural industrialization. Okay. On an accelerated base. Shamari, awabaya dedini mkamwe. Zvino takarasikirwa ne23 years. Life sentence kai. Sure. Life sentence kumashuru. Achetaura chakaitika. Asine life sentence yakati mai nda kupusha nyika zvasaita mbono. Right. Ndisu vene vacho. Saka imimi tomboti taita chibasa radada. Tapedza kabasa nasi. Tapedza basa. Nasi taite tiuzi. Aiwa, nasi tauya on site. Yeah. Engineering projects brings in its mobile workshop. Yeah. Tabatawa pa Wamutepa. Masolar panels amuri kungoona iwa yayo. Tasko gadzira panapa everything. Yeah. Saka we are saying that sometimes you don't need to have that hassle to bring in things from all over pampacha nosvika apwa nyika. But isusu tiri kuti we can do it on site. We have our mobile workshop as engineering projects, as a rural engineering company, and we believe this is where we come from. These are our roots, and we believe in them. And iyo kana iyo nyika inotovakwa nevene vayo. Vene vacho ndisu. Saka mai dedini mugarwa. So gazviende mberi. Saka imimi mukuti maruva tikawandutsa maruva edu, tikakwanisa kuve nekudya, tikakwanisa kuve nemagetsi nezvese. Tingazonotambudzwa kune dzimwe nyika here tichishoropodzwa kunzi vanhu zvana zveZimbabwe kana tine zvese tinazvo munzvimbo. Aiwa, maita zvakanaka. Chinhu chakatukosha tikange tane iyo totoiti food nutrition. Nditika utano hwedu unenge watoita zvakanaka. Handitika even iwa maprojects iwa akanakira kuti it's more of a business unit. Yatinenge tatocreata ipapo panapa kutoona kuti mari ichipinda mai muhomwe. Ikoko hatichatoende ikoko tinongoendesa chete zvinhu zvatarima kupi ikoko tobva tatora mari kupi mari yo yakuno kuZimbabwe. Waita tisanyedze udyiwa nemagaro tichiyambuka kuna rimpopo apachetika kana isusu vene land, we've got the land. Saka tinochemei kana mvura yapo mapanels apo ende zvese zvacho zvakutikira kuno kumaruva. Aiwa, tinonotsvagei. Yes. Akomana aya mazvinzwawo zvizvarwa zveZimbabwe kuti ngatikopei dhoiri rakanaka chikurinzwa iro riri kurukwa dhoiri. Zvino tiri kuti aiwa land tinayo, mvura iri free tinayo, magetsi ari free tinawo. Chasara Starlink aniti Starlink ichauya hayo inguva chete. Zvino from Mashonaland East province, from Wedza district, from